Isu hatirwi nenyama, Baba hatirwi neropa, isu tinorwa naSatana nemweya yerima. Isu tinorwa naSatana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Baba hatirwi Zvakanaka kuva pano. Mwari It's nice to be here. neropa, isu Ah, zvakanaka here kuva pano. Tinokudza Mwari nenguva ino yatipa kuti Mwari anofamba nesu, Mwari anova nesu mazuva ose. Tinova tiri vapenyu pazuva ranhasi, kuzati kuri kungwara kwedu kana kuchenjera kwedu, asi dziri nyasha dzaMwari wekumusorosoro. Naizvozvo tinokudza Mwari iye wekumusorosoro, iye wakwegura pamazuva ake, iye une ndebvu chena, iye une bvudzi chena, iye une nguo chena. Ngaakudzwe Jehovha Mwari waIsraeri kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ishe wedu Kristu Jesu wakatipa upenyu muzita rake, ukatipa upenyu muropa rake. Naizvozvo ani nani unotenda kwaari achava neupenyu husingapere. Ishe wedu wakazvipa iye upenyu hwake, ukadurura mweya wake pamberi paMwari, akazvipa iye muviri wake nenyama yake neropa rake sezvinonhuwira pamberi paMwari, kuti tigova isusu vapenyu muna Kristu. Saka wose anokutenda kuti Jesu ndiye Ishe, munhu iyeye achaponeswa muzuva rokupedzesera. Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari chipoko, asi ari Mweya wazvokwadi, Mweya Mutsvene mupenyu akabva kuvapenyu. Naizvozvo azati ari Holy Ghost, nokuti hachizati chiri chipoko azati ari Holy Ghost, nokuti hakuna chipoko chitsvene, nokuti haana kurarama akafa. Chipoko ndiye akararama akafa. Naizvozvo iye akabva kwavapenyu, haana kubvira afa, uye mupenyu zuva ranhasi, uye achava mupenyu nekusingapere. Ishe wedu, Mweya Mutsvene waMwari, ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperepere. Amen. Ndinokwazisai hama neshamwari vari kuteerera shoko evhangeri panguva ino kumativi mana enyika kwamunova muri. Nyasha dzaMwari ngadzikuwanei muri pamuri ipapo. Mune nyasha zhinji chaizvo kana muchinge muchiona shoko evhangeri iyoyi ichiparidzwa. Ndaa vamwe vatadza kumuka nhasi, vamwe vafira kuhope makuseni ano, asi iwewe uchiri mupenyu paiyo nguva ino. Naizvozvo kudza Mwari, naizvozvo Mwari ngaakudzwe nokusingaperepere. Ndinokudza vakuru vakatanga nebasa rino paJerusarema idzva, vapirisita vedu, vapirisita Mashinde ari kuCape Town uko, Muprisita Machingura ari kuPoland uko. Nyasha dzaMwari ngadzirambe dzine imi varume muri kwamuri ikoko. Mutungamirire basa raMwari zvakafanira nokukudzai akuru nekutedza zvigaro zvenyu kusvika vadiki vanoimba hosana yaMwari muimba yaMwari ichiti amen. Ndokwazo nokukudza ana mai vakuru vanokudzwa vakatanga nerori basa vachibikira ana baba nokuvawachira nokuona kuti basa ramwari rafamba raenda mberi saizvozvi kuti varume vanasikowanikwa vari varume vasingawanikwe vaine zvavanoshaya asi zvinhu zvose zviwanikwe zvichiitwa nemubatsiri akakwana pazvokwadi naizvozvo vabatsiri tokutendai nemabasa enyu amunoita makuru kuchengeta neivava pere dzamuinadzo Nokukudzai ana amai nokutedza nezvigaro zvenyu mose ana amai nevasikana kusvika kukasikana kadiki kanoimba hozana mimba yaMwari ichiti amen. Zvino pano paJerusarema takaropafadzwa. Mufundisi wakapiwa mucheche naMwari, wakapiwa mutsvene waMwari, mwanakomana wakazvarwa masvondo mairi apfuura. Naizvozvo tinaye muimba ino nhasi ari kuteerera shoko achidairira shoko evhangeri yaMwari. Saizvozvo ndozvakanaka, ndozvakafanira. Takamupa zita Israeri, Ishe anesu chamboko. Chikomana chichakura chakasimba, chichakura chine uchenjeri hwekutya Mwari. Naizvozvo tine mufaro paJerusarema. Jerusarema iri kuwedzerwa. Vana vari kuzvarwa paJerusarema. Jerusarema yaMwari iri kuvandudzwa pano panyika saizvozvi. Mwari achitiropafadza kubva patatanga kubata Jerusarema rino basa rino 10 years ago 2014 kusvika zuva ranhasi, hapana pakati pedu kune akafa, hapana pakati pedu kune akarwara, hapana kana pakati pedu kune asina kuita mimba. Kune vaidzitsvaga vakadzikumbira vakadzipiwa idzo, upenyu hwavo vainawo, hama dzavo dzakarwirwa dzikachengetedzwa. Jehovha Mwari waIsraeri akataura pamweya mutsvene wake akati, tarirai Jerusarema idzva, ndinofara nomufambiro wamunoita, kuti munofamba nokufananidzai nevakafamba kare, ana Pauro nana Johani nana Timotio vakafamba nzira zhinji. Naizvozvo imi varume paJerusarema ndinokufananidzai nevarume vakafamba kare. Rambai muri pamurayiro, rambai imi muri pamurayiro wangu wandakakupai. Kuti munofanira kutya Mwari, munamate Mwari makarurama, kururama kwenyu kurambe kwakarurama pakereke yaMwari. Musaite basa irori mune mwoyo yakamanikidzwa, asi mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Itai zvakanaka panguva dzose. Mukaita saizvozvi izvi chete, Ndichabvisa rufu pakati penyu, ndichava nemi kusvika kumugumo wenyika. Naizvozvo mashoko iwayo haana kuwira pasi, shoko raMwari haridzokere kwaari risina charakabata. Naizvozvo mashoko iwayo tinoachengetedza pakadzikadzika pomwoyo yedu paJerusarema pano, kuti nyange pakorona chaipo hapana akarwara kana akafa pano paJerusarema. Nyange zvirwere zvipi nezvipi, nyange mapundu ari kunetsa kuZimbabwe, pano paJerusarema haangatibate. Kuna vakafa nekorera chaidzo. Pano paJerusarema hatina zvakadaro. Vamwe vakabatwa nezvirwere zvenyika zvizhinji, vakawanda vakabatwa nazvo, asi pano paJerusarema hapana akarwara nazvo kana kufa nazvo. Zvichireva kuti shoko raMwari rinoramba riinesu. 10 years tichifamba, Mwari ainesu. 10 years Mwari achititungamirira saizvozvo. Hapana chinouya pamberi papo chinoitika panyika pano Mwari asina kutiratidza. Anotiratidza paJerusarema. Anotiudza mufambiro watinoita paJerusarema. Naizvozvo tinotungamirirwa neMweya Mutsvene waMwari, iye Mweya wazvokwadi. Aiwa, tinotenda Mwari kuti isu hatiite zvinhu nemwoyo yedu isu. Ndaa mwoyo yakasundumara, mwoyo hanzi mwoyo ndio muvengi chaiye uye ndiye munyengeri chaiye wazvokwadi. Saka isu hatishandise mwoyo, hatishandise pfungwa dzedu, asi tinoshandisa kutenda kwedu kwatakapiwa navo. Basa iri nderemweya. Basa remweya rinobatwa nekutenda kwenyu. Kutenda kwavanhu ndo kunobata basa raMwari. Haribatwi namaPhD, haribatwi nevakadzidza madhokta. Madhokta vakariverenga vakaripotsa, vakatadza kurinzwisisa iri, vakaribata nepasiripo. Vakaribata nemwoyo, vakabata nemwoyo, vakatadza kutendeuka pakutadza kwavo, ndamwoyo yavo yakanga yadzimbikana, vataurwa shoko razvokwadi. Vakati ndevapi varume ava vanoparidza zvokwadi yakadaro inotibaya isu pamwoyo, naizvozvo varume avo ngavafe. Vakawanda vanoshuvira muprista Machini kuti afe. Vakawanda vanoshuvira muprista Machingura kuti afe. Vakawanda vanoda kuti vatungamire irori basa. Asi zvino basa iri ratukamirwa navanhu. Dai ratukamirwa navanhu, dai vanhu vakaita zvinhu zvavo, vakagadzana ikoko, vakaita basa iro iko. Asi zvino basa iri nderomweya. Zvose zvakagadzwa nemweya. Ini ndiri pano pano pandakamira pano, handina kugadzwa nechiziyano, handina kugadzwa nekuti hanzi hee mufundisi, kwete. Ndakagadzwa nemweya pano. Mabasa ese epaJerusarema anoitwa nomweya, zvose zvinofamba pamweya waMwari. Naizvozvo hatishandise mwoyo yedu, asi tinoshandisa kutenda kwedu kwatiinako kuna Mwari. Kutenda kwedu ndokunotiponesa. Ndaa mwoyo yedu, tikashandisa mwoyo yedu. Vanotaura munyika vanotaura vachiti vakukecha mafeelings, kubatira pazvinhu zvisiri zvako. Ndozvinoita mwoyo, mwoyo inosundumara. Saka muchiona vanhu vakabata basa raMwari vakaenda zvinhu zvavo pamwoyo, vanobva vati ngaaroire pamuchinjikwa. Ndaa mwoyo yavo yadzimbikana kuti varume ava vakona kunge vajairirwa. Ndozvakaitika panguva yaIshe. Ishe akauya neruponeso akati tarirai varume ndauya neruponeso, ndauya kuzokupai mashoko mazhinji akanaka ekumusoro kudenga. Asi vakamaramba mashoko iwayo. Ndaa mwoyo yavo yakanga yasundumara, mwoyo yavo yakanga yadzimbikana. Iwewo ndiwo mwoyo iwoyo waunotora oti aiwa, isusu tiri vemwoyo chaizvo, tine rudo. Vakakanganisa kunzwisisa rudo nemwoyo kuti zvakasiyana. Mwoyo ndo chei chinopamba mwe chinopamba ropa muviri mako, ndo mwoyo. Mweya wako iwe werudo wakaiswa mauri naMwari ndo runzi rudo. Rudo rwekutanga kuda Mwari. Zvimwe zvese izvo aa madrama. Wotozwa vamwe achiti mukadzi ndinokupa rudo rwangu, ndinokupa mwoyo wangu wese. Unomupa chipi chinopambisa ropa here? Saka vachizoti kana varambana mangwana murume anozvisungirira. Ndakamupa chinopambisa ropa, chakaenda chinopambisa ropa. Chaasina kumupa rudo. Akamupa mwoyo asi haana kumupa rudo. Idawo kwako sezvaunozviita iwe. Shoko rinotaura pachena, rirwanze. Idawo kwako sezvaunozviita iwe. Hazvina kunzi ipa mwoyo wose kune wako kuti kuti zvigoitwawo kwauri kuti pagova nerudo kwete. Satani akauya kuzovhenganisa evhangeri kuzoidiluta kuti ishaiwe simba ishaiwe uremu hwayo. Shoko yevhangeri yaMwari ine simba, inoporesa, inorapa, inomutsa nyange vakafa. Vane madhimoni vanoponeswa, mweya yetsvina inotiza. Kana toverenga iri, kana toparidza iri. Nzaa. Ndinokuda nemwoyo wose. Ndinokuda nechinopombesa mweya, chinopombesa ropa chose. Asi hapana rudo apa. Mapanana maorgans, maorgans amagoerana maorgans. Hanzi ndinoda Mwari. Unoda Mwari sei? Hanzi ndoda Mwari nemwoyo wose. Unoda Mwari nemaorgans. Ndarudo chairo harumo mauri. Rudo chairo runoonekwa pakuti iwewe unoitira wako sezvauda kuti uitirwe iwewe, ndorunzi rudo. Rudo chairo kutya Mwari, kuziva zvinoda Mwari nokutya Mwari nokuzvidukupisa pamberi paMwari. Iro roro ndo runonzi rudo, rudo rwazvokwadi. Ndakaiparidza nhau yerudo masvondo apfuura ayo, mukaitsvaga pano paFacebook pedu munowanikwa muchiiwana. Takaparidza nhau yerudo. Rudo haruzati ruri mwoyo. Mwoyo munyengeri, mwoyo wakasundumara. Asi rudo kuda Mwari, kutya Mwari, kuita murayiro yose yaMwari uchitya Mwari, kururama pamberi paMwari, ndo runonzi rudo muna Mwari, muna Kristu. Zvino vakawanda vanozvikudza, vanozvikudza neirori basa. Vamwe vanozvikudza nekuti anzi ndinoparidza, vamwe vanozvikudza nekuti ndinoimba, Vamwe vakazvikudza nokuti hanzi vanoprofita. Vakawanda vakazvikudza nokuti hanzi ndinooneswa saka ndinoona zvinoitika. Vakazvikudza naizvozvo. Vakazvikudza vamwe vaona vanhu vawanda muchechi. Vakazvikudza nekuwanda kwavanhu vazati vari vavo vari vanhu vaMwari. Vakazvikudza kuna izvozvo. Saka mweya wemunhu unozvikudza. Hakuna mweya waMwari unozvikudza. Ukaona wakutozvikudza hapasisina zvaMwari zviripo, hapasisina zvomweya waMwari zvakuitwa pano, pakuitwa zvevanhu, amabasa evanhu. Vamwe vakazvikudza nokuti vakadzidza, hanzi tine madoctorate nemaPhD. Vakamhanya neiyoyo, vakamhanya nayo vakati tinozvikudza nekuti isusu takadzidza kudarika imi. Vamwe vakapiwa basa muimba yaMwari nekuti hanzi vakadzidza mabhuku mazhinji. Vamwe vakaitwa mafundisi nokuti vane madoctorate, vamwe vane maPhD. Zvanzi paimba yaMwari toda vakadzidza, toda vane njere. Asi havana kuziva kuti njere, njere neuchenjeri hwaidiwa naMwari uchi. Injere neuchenjeri hupi? Vakafungidzira ndiwo avo vemabhuku epayunivhesiti avo. Epamuimba yemudhuri yakavakwa navanhu, ikaitwa zvavanhu, mukadzidziswa vanhu, muchiitwa zvavanhu imomo. Vakabuda imomo vachiti tinoziva kudarika mose. Vabuda vachiziva kudarika vose, asi vakatadza kunzwisisa shoko yevhangeri yaMwari. Saka makaropafadzwa imi kana muchinzwa shoko yevhangeri yaMwari muchiigamuchira, muchinzwa shoko yevhangeri yaMwari muchiinzwisisa. Ndaa shoko yevhangeri yakawira varombo iyi. Vakaropafadzwa varombo vane nzara yezvokudya kuti vachagutiswa pamweya. Vakaropafadzwa vane nyota nokuti vachagutiswa. Nguva ichasvika yekuguma kwenyika, nguva iri kutosvika yekuguma kwenyika. Ini manje handitauri zvekuguma kwenyika, ndakuguma kwenyika mazuva acho anokwanisa kuita mazhinji kudarika iwewe. Ndaa iwewe unokwanisa kuswera wafa nhasi, anonzi nhasi kana mangwana chaiye unokwanisa kuswera wafa. Saka kuguma kwenyika yako iwewe Inguva duku chaiyo chaiyo, nhasi chaiyo chaiye, nhasi anonzi nhasi uchienda kunotenga patakshop apo, obva wabatwa nesikoro kubaiwa nebanga ipapo, wako upenyu, nyika yako yatoguma ipapo. Ndozvandinotaura izvi. Saka tichiti garai muchinyengetera, garai muchinamata, garai muri pamunyengetero nepaminamato yenyu. Garai muchishumira Mwari panguva dzose. Moyo menyu ngamuririre mahozana, imbai mahozana mumweya yenyu. Ndamweya yenyu ndo inoyerwa naMwari. Mwari haayere mwoyo yenyu, ta mwoyo yenyu yakasundumara. Mwari anoyera mweya yenyu, mweya yenyu ndo yaanoda, ndo yaanoyera. Zvino anoyera seiko? Anoyera namabasa, nokutya Mwari, nezvose zveumwari kuti zvirimo here mumweya umo. Saka tichikupai shoko evhangeri kuti tikupei zvokudya zvomweya, kuti mweya usimbe. Mweya uyu, mweya uyu unosimbiswa nezvekudya zvomweya, zvomweya neshoko evhangeri yatokuparidzirai, kuti mufanira kuti mukure mubve paucheche pakuyamwa mukaka, kuti mudye nyama mude mazino. Ikokoko ndokunonzi kukura pamweya. Ndamweya yenyu ichayerwa nechiyero chamunoyeresa vamwe muchayerwa nacho pamweya yenyu. Vakawanda vanozvikudza pano panyika. Takadzidza isu, takafunda isu, vamwe vati tiri maporofita isu, takamusa nyange vakafa isu. Vakazvikudza saizvozvo. Vazhinji vakazvikudza ndo vakatanga kufa. Vazhinji vakazvikudza vakafa sembwa. Nhamo nematambudziko zvinokutevera. Ndapamberi paMwari kuzvikudza kwako ndokuwa kwako. Pamberi paMwari kuzvininipisa kwako ndokukudzwa kwako. Saka zvininipisei pazvose, zvininipisei pamabasa ose amunobata, zvininipisei pane zvose zvamunoita, uye pane zvose zvamunobata nekuita zvacho zvose ngazvitungamirirwe nemweya mutsvene waMwari. Ngazvitungamirirwe naJehovha Mwari. Jehovha Mwari ngaatungamirire upenyu hwenyu. Jehovha Mwari ngaatungamirire mabasa enyu. Jehovha Mwari ngaatungamirire zvose zvenyu. Itai zvose muchitya Mwari. Pfungwa dzenyu, ndangariro dzenyu, zvose ngazviiswe kuna Mwari. Musawane nekuisa chimwe kune kwaSatani, nokuti hazvizati zviri zvake. Munamato yenyu nemunyengetero yenyu ngaiende kwakafanira kuna Mwari. Munamato yenyu inopiwa sezvinonhuwira pamberi paMwari kutemberi yaMwari yekumusorosoro. Munamato yenyu yakakosha, munamato yenyu ngaisvikeko, kwete kubirwa munamato naSatani, kupiwa unyope naSatani, nyama kuneta ndiSatani iye. Ngativei vanhu vakasimba pamweya, ngativei vanhu vanopisa zvakare pamweya. Ngojairirwa nevaroyi pese nguva dzose, vari kudzidzira kuroya anotanga newe, vari kudzidzira kuda kuuraya anotanga newe, vari kudzidzira kuda kutsidikira vanhu mbiya vanotanga newe. Wese angofunga zvakaipa zvekuti aita teste mawaters anotanga newe. Ndaako mawaters anyudze mashallow waters. Mashallow sei anoona mweya wako kuti haana kusimba uyu. Haana kusimba uyu. Tikamupa black label izvezvi apera basa uyu. Tikamupa mukadzi izvezvi apera basa uyu. Tikamupa basa izvezvi uyu asina basa, tikamupa basa racho raari kuda iri apera basa. Tikamupa mari yaari kuda kutsvaga anopera basa. Satani anozviziva izvozvo. Satani anoona zvose izvi, anozviona zvamunoda nekukumbira muna Mwari izvi. Satani anozviziva kuti muda kusunungurwa, muda mabasa, muda kuroorwa, muda kubuda, muda kuenda mhiri. Vakawanda vakafira kuenda mhiri. Pane mukadzi akafa achida abva kuZimbabwe, South Africa, ada kuenda kuAmerica, achifamba South America yese netsoka achidai, akazonofira kuMexico. Satani rwendo irwo rwanga arwuona nokuti hapana munhu akabvunza mweya. Vakangopfeka mabhegi vakaisa pamusoro pebhazi vakati akuenda. Dai mweya waMwari akavaudza kuti rwendo rwenyu ndaona musina kusvika, ungadai vakachengetedza mweya yavo, ungadai vakapiwa mumwe mukana wekunyengetera nekunamata izvi. Asi vanongopfeka mabhegi avo vatokwira ndege vaenda, varipo vakadaro. Anongomuka ngoti benengene sekubuda kunoita zuva ndokumuka kwaanongoitawo. Haanyengetera anamate pamberi paMwari, hakudze Mwari, abva angobuda achienda semhepo, senhunzi angobuda kubva mutoireti ichienda mune imwe toireti. Ndo kurarama kwavo ikoko. Abva ikoko adzoka kubva kubasa, anosvika kumba, haanyengetera anamate, hakudze Mwari, obva arara sesaga resimendi bhidhiri. Varoyi vouya kuzodzidzira vopinda pacourse paapprenticeship vachitraina pamusoro penyama yako iwewe. Ndawa wayerwa iwewe nemweya. Mweya wakaipa wakuyera mweya wako ukaona mweya wako usina kusimba. Vakati ngatidzidzirei zvose pana uyu. Ngatidzidzirei kuroya pana uyu. Ngatidzidzirei kudyisa munhu akarara kuhope pana uyu. Vakaita zvose izvozvo vachidzidzira pauri iwewe. Ta wakayerwa nemweya wakaipa, mweya wakaipa wakakuyera mweya wako. Wana mweya wako wakarerekawa. Mweya wako usina kusimba. Vakati handei naye tekiteki. Pane vaya vanogarwa nemweya yemadzinza. Yobva uya achinzi handini tete ndakauraya kwakati, oti ndini baba ndakauraya kwakati, ndini ngozi. Mukosanjira obva ati taura iwe, ane nharo uyu, taura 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 wakaurayiwa nani? N'anga dzobva dzapinda basa. Koka mweya yetsvina pamusoro pako iwewe, ndamweya wako wayerwa ukaonekwa usina kusimba. Sei mweya yengozi ichigara pamusoro pako, wari kugara pane mumwe? Wangozvibvunza kuti sei zvichiuya pauri iwewe zvisina kuenda pane mumwe wengozi? Undoziva kuti apa ndo pakapfava, apa ndo panosvikika. Ndepapiko kune ane mweya wakasimba angagarwe nemweya yetsvina? Ndobva ndabata navaprofita vaya vanoti nohaka mweya. Mweya wetsvina unopindana seiko, wowirirana seiko nechitsvene chaMwari? Hombodo itsva ingaiswe waini yakare here? Ishe akaiparidza iyo. Zvikanzi hombodo yakare ingaiswe waini itsva here? Kana kuti hombodo itsva ingaiswe waini yakare here? Ishe akaiparidza iyo. Asi iwewe manje uri hombodo inongotakura zvese zvaMwari nezvisati zviri zvaMwari, zvakanaka nezvakaipa, zvese zviri muhombodo yako iwewe. Nyama yako iyi inoita temberi yaSatani, mweya wako unotapwa naSatani. Ndowamunoona vaya vachiti tiri manjuzu, tiri manjuzu, vakatapwa pamweya iyo vaya. Mweya yavo yakayerwa naSatani ikaonekwa yakarereka. Satani akaita madiro aJojina pamusoro pavo. Zvino imimi zvamakatenda kuna Kristu, zvose izvo zvivi zvazvifanira kuwana simba pamusoro penyu. Ndaa mwiri wenyu iyi temberi yaIshe. Temberi yaIshe haingagarwe nemweya yetsvina. Temberi, temberi yaMwari. Nyama yenyu iyi temberi yaMwari. Mambo Dhavhidha unotaura achiti, achiparidza pamberi paMwari, anotaura Mambo Dhavhidha achiti, inini zvandakaizvipa kuna Mwari, Mwari zvandakava mwana wake ini, Mwari akandiisa kuruoko rwake rwerudyi, haangatendere zvakaipa pamusoro penyama yangu ini, pamusoro penyama. Tisatenda kumweya, nyama ine inofanira kuchengetedzwa. Da ndiMwari wakasika denga nenyika nezvose zviri mairi. Mwari ane simba pazvinhu zvose. Moti ndiMwari rudziko angakuchengetei mweya yenyu okutambudzai panyama dzenyu? Hakuna Mwari akadaro. Kana Mwari ati uri wangu iwewe kusvika kuguma kwenyika, Mwari anochengeta nyama yako kusvika kuguma kwenyika. Chenai musoro, bvudzi ngarichene, ndebvu ngadzichene, nokukura muchikura muri muna Kristu. Nyama yakachengetedzwa. Hamusati maona here madhara akachembera anenge aine bvudzi rewhite, ndebvu dzewhite, asi ukatarisa fesi yako unoti akakomana kana ukachifamba kakasimba kakagwinya. Kuchengetwa naMwari iko. Saka mukauya kuna Mwari, Mwari anokuchengetedzai, anokupai mazuva mazhinji, kwete kuti mutambudzike pano panyika. Anokupai mazuva mazhinji kuti mubate basa, mushumire, muite basa rake pazvinhu zvose, murambe makarurama kusvika makore enyu akatarwa naMwari akazara, mapedza. Kune makore emunhu akazara, munhu nemunhu vanozvarwa makore ake akazara kudai. Makore emunhu aya kubva paucheche hwake kusvika pakukwegura kwake nekufa kwake. Pakuzvarwa kwemunhu pane kukura kwemunhu, pane kuzofa kwemunhu, asi makore emunhu anofanira kunge akazara, kwete zvekudamburwa makore naSatani. Satani anokudamburai makore, munodamburwa makore kana mukatadzira Mwari, makore enyu anodamburwa. Pese pamunotadzira Mwari anoganhura. Saka muchizoona vakawanda havararami, havapfuure 30, inonzi akazofa pa 30. Ane zvaakaita munhu kana asina kuromba, munhu uyu ane mabasa mazhinji akaita akaipa ekuti Mwari akatoona zvakafanira munhu afe uyu. Mwari anotaura achiti madzisiro erufu, madzisiro yezvivi rufu. Zvivi zvenyu izvi ndozvinokuurayai. Mukarurama munokura backwards, so vamwe vachikura vachembera vachitarisa pasi, munokura makamira makatarisa kudenga, muri varume chaivo. Ikokoko ndo kunonzi kunamata Mwari. Ndizvo chete zvinodiwa naMwari, kururama pamberi paMwari. Ibvai pakuita zvakaipa, ibvai pakuzvikudza. Vakawanda vanozvikudza pazvinhu zvidiki diki chaizvo, unoona vanhu vachizvikudza, kungava matongerwo enyika. Vematongerwo enyika vanozvikudza nekutonga kwavo. Vanoba mari vachiba mari vachibira nyika vachizvikudza naizvozvo. Vanopiwa chibage chokuti vagovere kumamisha vobva vaba chibage ichocho vozvikudza naizvozvo. Mabasa enyu ese aya achayerwa. Chiyero chamuri kuyera nacho vamwe muchayerwawo nacho nekuti havana basa. Zvinozikanwa naniko? Ndianiko ungatoona? Ndianiko ungatinzwa? Chiyero ichocho chamuri kuyera nacho vamwe ndo chamuchayerwa nacho. Vematongerwo enyika vanenge vachibirawo nyika, iwewe wacho uri kutongwa uchibirawo futi nyika, obva wabira nemakambani amunoshandira. Kumakambani kwamunoshanda uko kwanzwa nekubiwa newe iwewe. Hanzi haa kambani ndeye murungu ane mari zhinji yee zvazodii haabhadhare. Aushaye ka excuse kekutaura pamusoro pezvakaipa zvako. Unozvibhabhadzira nemashoko ezvakaipa. Satani anokubhabhadzira nemashoko iwayo. Hauziriwe unenge uchitaura. Mweya wako unenge uchitauriswa naSatani mashoko akaipa ekuzvibhabhadzira iwewe. Kuti ah kambani yemurungu vane mari ka haipere. Vakaromba ka haipere. Imuchingoba, muchingoba, muchingoba, muchingoba. Mapedza kubira varungu mumabasa uku, mobva maya muchinongedzera kuti imi mapolitician mukutibira mari yenyika. Asi iwewe wabaya murungu wakuya kuzonongedzera yapolitician uku. Kana iwe uri, uri mubiyo unogodireiko kutarisa chimwe chimuti chiri muziso rehama yako iwe une danda muziso mako? Kuzvikudza ikoko kuti mako muziso mune danda asi unoda kuona katsotso kadiki diki kari muziso mehama yako. Kuzvikudza futiko. Iwe unobira murungu wekwako kubasa kwako, ouya uda kunongedzera vamwe vari kuba kuti a muri kubira nyika imi, muri kuba, muri kuba. Kuzvikudza futiko. Kuba kuba hazvina basa, wabira murungu hazvina basa, wabira nyika waba. Vamwe vakabira machembere chaidzo, mari dzechibage dzakadyiwa. Chibage chekupiwa chembere kuti chembere dziende kuchigayo, vanobiko vanogaisawo sadza vafidha vazukuru kumamisha. Mumwe akaba chibage ichocho. Kuba iko. Zvino aripo anoyera mweya yenyu. Kana akuyera mweya yenyu, haayere pakuti hanzi wakaba yoperera ipapo, kwete. Anotarisa zvamadamages awakaita pakuba kwako iwe. Wakaba chibage chechembere, chembere yakarara nenzara, chembere yarara nenzara ikasvika chembere pakuuraya mwana, ikachekeresa mwana. Kana kuti mwana akatofa nokushaiwa poriji raifanira kuti adye, ndaa wakatengesa chibage chechembere iwe. Saka iwewe pakuba kwako apa uri muurayi zvakare, nemhosva yekuuraya kwako. Mwari kana vaakuyera bhandi racho, kana vaakurizarurirwa so, ndopaona kuti wakatadza chaizvo chaizvo, wakatadza. Murungu wauri kubira nhasi, murungu wabira murungu nhasi, business rake robva ravhara. Business raemploya vanhu 100, vanhu 100 vakuenda kumba nhasi nokuti wakabira murungu iwewe kusvika murungu abroka. Saka iwewe wauraya mhuri 100 nhasi, chaya anonzi nhasi. Saka Mwari kana akuyera mweya wako anoyera achiti wakauraya vanhu 100 iwewe, vakarara nenzara vanhu 100 uku nokuda kwako iwewe wakachochora uri mbavha. Vaya vanoroya pane mweya inenge ichishandiswa newakaipa, voroya hama dzavo, voroya nyangwe hama dzavo vanoroya, hapana wavasingaroyi, anoroya. Mwana uyu wawatambudza makore, wawaroya makore ese aya, mwana uyu aitofanira anga akaenda kuchikoro, achiti izvozvi pamwe dai ari president wenyika. Mwana wawakaroya uyu dai akaita president, dai akaponesa vana vazhinji vekumusha kwake kwaanobva. Asi nokuti wakaroya mwana uyu, mwana uyu upenyu hwake izvezvi hapana kwaakaenda. Saka takukubata nemhosva yekuuraya. Wakauraya upenyu hwemwana, ukauraya nevamwe vaizoponeswa nemwana uyu. Saka mhosva yako inenge iri huru pamberi paMwari. Kuyera kwaMwari kwasiyana nekuyera kwavanhu. Maziso edu asiyana nemaziso evanhu. Kana zvazvaMwari, kana vakuyera, vanoyera mweya zvazvokwadi. Mweya yose ichayerwa. Mabasa ose aya atinoita aya achayerwa nomoto. Kuparidza kwandikuita panapa nhasi ndichatoyerwawo naMwari nezuva racho randichasvika. Mabasa ese aya achayerwa nomoto. Pachaiswa moto apa, ovanzi basa remufundisi Chamboko raakabata panyika riri kupi? Robva rauya rakatakurwa navatumwa kunzi iri basa rakabatwa namufundisi, robva ranzi ririsei mumoto, robva raiswa mumoto basa iro. Basa iro rikangotsva chete, ndine mhosva pamberi paMwari. Basa iro rikasatsva mumoto umu, ndinobuda zvakanaka pamberi paMwari ndakarurama. Ndobva ndanzi enda uko. Ndikabuda ipapo mubasa rikatsva, kana rikatsva mbichana, kana rikangotsva chete zvishoma izvozvo, zvinoratidza kuti pabasa randaibata ndandine kakuzvikudza mariri, ndandine kakutadzira Mwari kandaita pabasa iri. Saka muchiona vakawanda vanokuparidzirai shoko yevhangeri, vakawanda vanenge vachirerekera kumari, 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 kumari. Mabasa iwayo paachayerwa naMwari kunzi ndakapa shoko yevhangeri mahara, makabhadharisa kaimimi, basa iroro rikaiswa rikaiswa pamoto so richatsva. Ndo zviripo. Ah, ndino ndino ndinopa nherera nechirikadzi dzinotambura, ndinoapa ndinoapa ndinovagoyera zvose chikafu ndinovapa. Wabva ipapo obva waposta vhidhiyo uchipa, obva wawana maviews malikes, obva wadzokera mangwana obva waita zvimwe chete zvakare. Rabhizimusi obva wauya pamberi paMwari nebasa rako, robva ranzi riri kupi ko basa raitwa, robva raiswa apa, Mwari obva arisa moto, robva ratsva rese. Obva tanga taiwa Mwari, tarirai ndachengeta nhanherera nechirikadzi, tarirai ayewa ratsva basa iri. Ndaa wakanga uchizvikudza iwe uchitora vhidhiyo kuti uonekwe nevanhu, kuti vanhu vakupe mari iwewe uite maviews malikes akawanda. Basa iro rinotsva, mweya wako unoyerwa naMwari. So vanoona panyama izvezvi vanenge vachiyera nemwoyo, vanoyera nemwoyo vati aiwa, ha, ane mwoyo wakanaka mhani munhu uyu, aiwa ane mwoyo wakanakisa, e ane mwoyo wakanaka. Asi kana takuyera mweya wake atishandise mwoyo, atimboshandisa mwoyo. Satani chaiye anouya nemwoyo wakanaka wani, anouya akapfeka sengirozi, hanzi anouya akapfeka sengirozi, hanzi ngirozi yechi angel of light, ngirozi yechiedza, anouya achibwinya Satani, osvika obva akuudza kuti ah, iwe uda mari iwewe, handei tinokutsvagira mari, pane munhu ari kupa vanhu mari mahara, unoromba sekuromba kwakahura yemunhu, obva maenda ikoko, obva wanorombeswa kuko, obva waratidzwa mazimota mazhinji, mazibhima, mazilambogini, obva waratidzwa mazimba mahombe, obva wanzi zvese zvite zvako izvi, hapatobvuna kana ropa mukati, obva waita izvozvo, obva warombeswa naSatani. Wati garei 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 garei, ndawatengesa mweya wako kuna Satani, mweya wako wayerwa naSatani, ukawira iwewe muchibato chake. Zvinhu zviye zvatanga kushandukira zvichipanduka, kwafiwa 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 kwafiwa, kudzinza dambudziko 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 dambudziko, mimba hadzikubata, vari kuita miscarriage dzinza rese, kusvika vanhu vafamba vanobvunza kuti chiiko chiri kumbonyanyaitika, vanzi haa vakaromba vakabata, chokwadi chozobuda. Hama dzese dzisanga kuti tekiteki newe wakabata iwewe, iwe uchiti handina kubata, ndakusingazivi kuti zvawakabata zvezvi zvakapanduka, hazvirove ikoko, zvinorova uko, zvinhu zvako, mweya wako ubva wayerwa naSatani, so ubva waoneka wakarereka, uchingobvuma zvese zvese, uchigamuchira zvese zvese. Saka munhu anongobvuma zvese zvese nekugamuchira zvese zvese nenonsense. Ukaona uri murume akapfeka wristband yapapa yakanyorwa kuti hanzi eh, hanzi chiko Emmanuel, yakanyorwa kunzi Emmanuel wristband, yakanyorwa kunzi saved, yakanyorwa kunzi powerful, ziva kuti iwewe uri vamwe veyakayerwa mweya yavo naSatani, vakaonekwa vakarereka. Murume mukuru chaiye anototenda kuti papa atumwa naMwari neristband richandichengeta, asi iye ane mabodyguards, anofamba nemabodyguards, so varume vakamuchengetedza. Iwewe ndiwe unopiwa ndandi, ndandi iyeyo inokuchengeta. Ko ngaapfeke kandandi yake iye, anenge iye wacho ari kuropafadza ndandi, anogofamba namabodyguard eiko? Da mabodyguard, iwe wopiwa ndandi. Vaya vakadzidzana papa Vane maPhD, madoctorate etakadzidza isusu vachizvikudza, asi vanopfekedzwa ndandi nemunhu asina kana orevo. Vanopfekedzwa ndandi, vanonzi ndandi ndiyo ichakuchengetedza, ndandi ndiyo ichaita kuti mabhizinesi enyu aite. Vanhu vototenda kuti ndandi ichaita kuti mabhizinesi abhustwe, vachirombeswa zvavo. Vakawanda vakarombeswa nendandi idzi, hanzi zvina Mwari mukati. Hamuna Mwari, zvina Mwari mukati zvinhu izvi. Mweya yenyu yayerwa ikaonekwa yakarereka. Too light. Katipinde mune yavhura basa. Zvirevo 16. Hapana mavara makuru aripo, asi zvapasina mavara makuru aripo. Shoko, musoro weshoko wanhasi, iye unoyera mweya. Jehovha Mwari waIsraeri anoyera mweya. Anoyera vanhu pamusoro pemweya yavo, pamabasa avakabata pamweya yavo. Mweya yevamwe ine chiedza, mweya yevamwe ine rima. Mweya yevamwe yakarurama, mweya yevamwe haina. Mweya imwe yakanaka, imwe yevamwe haina kutombonaka, yakaipa chaizvo. Zvino Mwari anoyera mweya iwoyo, ndo mweya uchatongwa, ndo mweya uchafa, mweya unotadza ndo uchafa, mweya wakarurama ndo uchaponesa. ZvaMwari zviri simple, zviri pachena, hazvitomboda kana equation, hazvitomboda kana maths izvi, hazvitomboda kana kunhu akadzidza izvi. Zvinongoda ane nzeve dzokutenda, obva atenda chete kushoko yevhangeri, oponesa. One number inoti kurangarira kwomwoyo ndokwomunhu, asi mhinduro yorurimi yobva kuna Mwari. Munhu anorangarira nemwoyo wake. Hey, mwoyo wangu inini I was feeling kuti hey, I was feeling hey, I felt hey, I feel so. My feelings ndo yenyu imi vanhu. Mwari anoita nemuromo action. Shoko raMwari rakabva kuna Mwari, raigara kuna Mwari, shoko rikauya pano panyika, shoko rikagara pano panyika, shoko rikadzokera kudenga kuna Mwari. Dai pasina shoko iri, dai nyika ino isina kuumbwa, yairamba yakadaro, asi nekuti shoko rakataurwa muromo maMwari, shoko rikava chinhu, shoko rikagadzira zvose. Saka shoko raMwari, muromo waMwari, kutaura kwaMwari ndo kunotiponesa izvi, kwete mwoyo yedu izvi. Mwoyo yedu ndeyevanhu, zvatinoita nemwoyo ndezvevanhu, asi iye unoita nerurimi rwake. Mwari anotaura zvinhu into existence. Saka kana tichinyengetera, ngatinyengeterei nesimba ratakapiwa, iroro simba rina Mwari rekuti anotaura zvinhu nerurimi zvichiitika. Nesiwo takapiwa iroro simba muna Kristu Jesu. Saka Ishe achiti, Baba, yakwana nguva iye yekuti mwanakomana akudzwe, kuti ave nekukudzwa kwaaiva nako nyika ino isati yabarwa. Tarirai, Mwari, ndakuya kwamuri, kuti inini ndigova mamuri, imi mugova mandiri. Handinyengeterere nyika, asi ndonyengeterera vamakandipa vari munyika. Naizvozvo kuti pese pavari neniwo ndigovapo, kuti pese pandiri naivo vagovapo. Saka isusu tiri muna Kristu kuburikidza naMwari ari muna Kristu. Naizvozvo mashoko ese atinotaura nekutenda, ese atinotenda tichishandisa zita raKristu, ese anowanikwa nekuitwa nekuzadziswa. Vakafa vanomutswa, vanorwara vanoporeswa, vasingataure vanotaura, vasinganzwe vanovhurwa nzeve dzavo vachinzwa. Ngomwa dzinopiwa vana dzinovabata nekutenda kwedu. Muromo yako iyi ndiyo inokuwirisa pasi. Muromo wako uyu ndio unokuwirisa pasi, nokuti muromo wako unozvidukupisa. Wapedza kuzvidukupisa iwewe, pane kuzvidukupisa muna Mwari, unozvidukupisa pazvinhu zvese. Yes boss, yes boss, yes chef, yes chef. Chef achiti achiti hande tinonamata Satan, iwe uri kuri yes chef, yes chef, yes chef. Zvese uchingobvuma chete. Varume vobva vauya neungochani voti ngatiite zveungochani, ingori yes chef, yes chef, yes chef. Zvese unongobvuma, hapana kana chaunoramba. Hauna musana, hauna backbone yekuramba, unongobvuma chete. Anouya nebhegi remari murungu uchiti ngatiite zveungochani, nyika yese takata zveungochani. Kushaikwa anoramba kuti no, atiite izvozvo. I felt like, I feel like. Ndezvenyu izvozvo zvepanyika. Munokecha mafeelings, zvemafeelings ndezvenyu izvozvo. Feeling station. Zvino isu hatina basa nezvawakafila iwewe, nezvaunofila hatina basa nazvo izvozvo izvo. Ndaiwe uri munhu nezvevanhu izvozvo zvauri kufila, garai nazvo ikoko kunyika. Kana makuda zvekudenga zvaMwari, ngatiite action nemuromo wekutenda. Muromo wokutenda wemutendi ndaa kana wakarurama ukataura mashoko ekururama pamberi paMwari, Mwari anokuita zvese zvaunenge wataura nekururama. Izvezvi tikapfugama pano, Mwari naisai mvura munyika ino nhasi, mvura inoswera mabhanangana anoswera akurira kudenga. Varipo kare vairarama kare, madhara akare airarama kare akanga akarurama. Shoko evhangeri isati yasvika kunyika kuAfrica, madhara iwayo ainge akarurama zvokuti aikumbira sadza pamberi paMwari, sadza richibuda pamuti. Aioneka sadza richipisa richibva kupakurwa, sadza nenyama zvese. Nekururama, kururama mashoko anenge achitaura powerful words. Saka patinonyengetera chinamata paipa, tinonamata nemuromo une simba, tichitaura mashoko ane simba nekutenda kwedu kwatenge tiinako nekururama kwatenge tiinako, ndo kunoita kuti munamato yedu isvike kudenga pamberi paMwari, ipiwe sezvinonhuwira kuti idairwe. Hatingapedze gore chinamatira chinhu chimwe chete, kwete. NdiMwari upi iye? NdiMwari upi iye watinopedza nguva zhinji tichinamata kunge tikunamata kuna Bhaari asinganzwi? Kwete. Mwari mupenyu, tikanamata pano anotiudza, anotaura kuti aiwa, ndakunzwa. Pane chimwe chikamu chakuda kuti mufambe, anoti achitaura. Kwete kuti unonamata hapana kana chiri kuchinja, hapana kana chauri kuratidzwa, aprofita havasi kuprofita, uchingonamata chete, Mwari, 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 Mwari. Nyaya yako iyoyo, saka unoti yako iwewe nyaya ndiyo isingasvike kudenga. Unoti Mwari haazi here chinokutambudza iwewe? Zvose zvinokutambudza Mwari anozviona, anozviziva, asi munamato wako iwewe seiko usiri kusvika pamberi paMwari? Zvako nezvemwoyo hazvibve pakutenda. Mashoko okutenda ane simba anobva mukanwa maMwari umu ndo mashoko anokuponesa nekukusunungura iwe. Zvino kuti Mwari ataure pamusoro pako, unenge waita seiko? Mwari anamboomesera vanhu. Nzeve dzangu hadzina kuremerwa kukunzwai imi, ruoko rwangu haruna kupfupikiswa kukuropafadzai imi, asi zvivi zvenyu zvamunoita ndozvinobvisa chiso changu pamberi penyu. Mwari akada kutotarisa so tarisana newe nechiso chake, asi iwewe kutadza kwako mani ndo kunobvisa chiso chaMwari pamberi pake. Uchinamata kwatarisa madokero, Mwari, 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 iye Mwari ari papa, iwe watarisa uku, Mwari ari papa. Ruramai pamberi paMwari, mashoko enyu ngaava ane simba. Potai muchitsanya, zvitsaurirei, zvisei pamberi paMwari pazvinhu zvose. Rwendo chairwo runonyengetererwa, kufamba chaiko kunonyengetererwa, maexamu chaiwo anonyengetererwa, mabasa chaiwo anonyengetererwa, zvose zvinonyengetererwa. Izvozvo zviri zviratidza kuti tiri kuisa zvose pamberi pani paMwari. Nzira dzose dzemunhu unoti dzakanaka pakuona kwake, asi Jehovha unoyera mweya. Isa mabasa ako ose kuna Jehovha, zvawakarangarira zvigoitika. Ndangariro dzako idzi dzikaenda kuna Mwari, zvaunokumbira iwewe zvinowanikwa zvichiitwa, nekuti ndangariro dzako, pfungwa dzako dzese dziri pana Mwari. Kana wakukumbira pamberi paMwari, haurambe uchidzoka, Mwari, Mwari ndipei, Mwari, Mwari ndipei. Kwete. Munamato kuna Mwari ndiwo kuisa pana Mwari, takuita zvaMwari. Zvekukumbira izvo maextras. Mwari ndinokumbira basa, iextra iyoyo. Chekutanga, Mwari kudzwai, nekuti muri Mwari anogara nekusingaperi. Kudzwai imi wamasimba ose ekumusorosoro. Munamato wako ngaukudze Mwari, ngaukudze Kristu, ngaukudze Mweya Mutsvene waMwari pamabasa ose mazhinji avakaita. Wako kukumbira chete, ngauve mumwe chete. Muprofita Davida, muprofita Danieri vakataura akati mashoko mazhinji ngaabve kudenga, mashoko mashomanana ngaabve kwatiri isu. Kunyengetera kuna Mwari kwakasiyana nekudeedzera parally. Kudeedzera kwako hazvirevi kuti zvichasvika, asi mashoko ako iwewe abva panzvimbo yakanaka ndo anosvika. Pane pamwe paunonyengetera so usingabudise izwi, uchinyengeterera mumwoyo mako umu kuti vanhu vasanzwe munyengetero wako, bva wanyengetera unamati iwoyo undosvika ugopindurwa ipapo ipapo. Kozoita mumwe anonyengetera achibandamura achideedzera kunge ari parali, unamati iwoyo haupindurwi, mubayiro wake aupiwa kare. Ishe anotaura achiti musava semaFarise vanoita munamato yavo panzira dzinopesana dzemumisha, ndo pavanoisa ikoko. Musaita seava vemasinagogi ana papa vanenge vachijamba jamba mudenga vakatakura mawheelchair vachititekita vachidonha donha vachiumburuka chechi yese ikoko. Kwanzi naMwari hakuzi kunamata ikoko. Musava semaFarasi, musava seava vemasinagogi vanonamata munzira dzomumusha vachideedzera mazwi avo epamusoro kuti zvimwe vakadeedzera vanganzwikwa navanhu. Naizvozvo vapiwa mubayiro wavo. Jehovha wakaitira chinhu chimwe nechimwe basa racho. Zvirokwazvo kunyange nowakaipa wakaitirwa zuva rezvakashata. Satani wamunoti Satani akatosikwa naMwari, ane zvaakasikirwa izvozvo izvo zvaari kutoita izvozvo izvi, achikutambudzai, achikuyedzai. Zvose izvozvo zviri kuita Satani zvakatogadzirwa naMwari kuti zvange zvichiitika izvozvo izvi, kuti tive simbi yakasimba. Simbi yakasimba inopfuura nemoto, simbi yakasimba inopfuura nomoto. Goridhe rakanaka rinozotaima rinopinzwa mumoto, rinopinda nemumoto, rinobuda richipenya. Saka izvozvi kana taakutsvaga vachaenda kudenga, tinoda kutsvaga avo vakayedzwa naSatani vakamukunda, nokuti vakayedza vari kudenga vakanga vakatadza ikokoko, vakakundwa naSatani, vakayerwa naSatani, so vakapfekwa miri yavo naSatani. Satani paakadzingwa nengirozi dzakadzingwawo. Zvino Mwari havasi kuda kudzokorodza zvakare kuti totora vanhu toendesa kudenga vonopindwa futi naSatani ikoko. Kwete, garai mapindwa pano naSatani pano panyika pano, vomukunda pano. Kana vamukunda pano, iyeye haazofa ava nesimba pamusoro penyu. Ishe anotaura kuna zvakazarurwa zvorufu rwechipiri kuti parufu rwechipiri apa vakaona rufu rwekutanga, isu tiri pano tichararama parufu rwechipiri. Ndaa takaona Satani pano panyika tikamukunda, tikamukunda Satani izvezvi patiri pano. Tafa toenda kudenga, taenda kudenga nyika yobva yaguma, pabva vatorwa vanhu vachange vachiponeswa. Takurarama dzimwe 1000 years Satani akasungwa. Paanoburitswa Satani kuzoyedza vanhu kekupedzesera, isusu takamuona pekutanga tichange tine simba pakumudarika Satani. Ndaa takatenda kuti Jesu aripo tisati tamuona. Takatenda kune zvatakanzwa nezvatakaverenga muBhaibheri tisati tamuona. Tozoti tamuona manje, tobva taona kudenga kwacho kwakaita sei, tobva taona Ishe wedu akaita sei, tobva taona Mwari wedu akaita sei, kudenga kwakaita sei, taane mwiri mutsva. Zvino panguva iyo iyeyo, nyangwe Satani akauya achida kutiedza, tinomuona kuti iwewe Satani, takadhila newe panguva yepanyika, waititambudza panguva yepanyika, taikuziva iwewe, bva panapa. Anoshaya simba pamusoro pedu isu, mweya yedu inenge yakasimba. Asi pane pwere dzichazozvarwa pa1000 years ava, vanenge vasati vamboona chinonzi Satani, vanenge vasikazive mabara nemavara aSatani nekubata kwaanoita, vasingakuzive kwese. Saka Satani paanoburitswa kekupedzesera achibva mugomba rakadzikadzika kuti ayedze vanhu pekupedzesera, ndo vanenge vachibatwa nechiteyo, vachibatwa nechiteyo chaSatani. Kuti mavara ezvakaipa ese aya amuri kuita nhasi aya, kureva, kushora, kutuka, upombwe, kusatenda, kuzvikudza, uroyi, kuromba, kuba chaiko, mavara ezvakaipa, mavara asataniwa. Twana tupwere tichazvarwa pa1000 years tichange twakubatira pane zvinhu izvozvo. Kuba kuchadzoka muvanhu, kuchiva kuchadzoka muvanhu, upombwe kuchadzoka muvanhu, kutuka kuchadzoka muvanhu, kureva nhema kuchadzoka muvanhu, kutenda kunhema kuchadzoka muvanhu. Asi tina Ishe panyika, ndo zvichaitika pa1000 years uko. Tatokumberi nhasi, tiri pano nhasi, tiri pamweya yenyu iri kuyerwa naSatani. Mweya yenyu ichayerwa naMwari. Zviri nani mweya yenyu iyerwe naMwari pane kuti iyerwe naSatani, nokuti ikayerwa naSatani ichaonekwa isina kusimba, yobva yapfekwa nezvakaipa. Asi ngaiyerwe naMwari, yoonekwa naMwari kuti aiwa, mweya uyu uda kusimbiswa uyu. Mwari obva akutumira shoko evhangeri kwauri kuti mweya wako usimbe. Mumwe nemumwe uno mwoyo unozvikudza unonyangadza Jehovha. Zvirokwazvo, zvirokwazvo, haangakoni kurobwa. Kuna Mwari kune shamhu, shamhu inorova vanozvikudza. Kuti waparidza pai pai kereke yazara yane vanhu 5000 obva wazvikudza paye uchiti ndirini ndaunganidza vanhu vese ava, unobva waita zvokamambo Nebhukadhinezara. Vakazvikudza mambo zvikanzi nyika yese iyi ndakaitora neruoko rwangu, vakakanganwa kuti ruoko rwaMwari rwakatora nyika dzose idzodzo. Zuva iroro akarohwa neshamhu mambo Nebhukadhinezari akatarisa pasi sebhuru, akabvarura nguo dzake dzeumambo akapinda musango achimhanya sebhuru, akagara musango mambo achidya uswa asingadyi chimwe chinhu. Mambo akadya masora mazuva ake vazhinji 7 years, mambo achidya sora. Nezuva rekusunungurwa kwake 7th year akatarisa kudenga after 7 years akakudza Mwari kuti Mwari ndiregererei, ndakatadza, ndakazvikudza. Ndomabasa ekuzvikudza. Zvino varipo vanozvikudza pano panyika. Kuzvikudza kwenyu kune mhosva, kune shamhu. Shamhu dzaMwari kana dzakusvika dzinosvika neimwe mhando yekuti unofungidza kuti ndisatani handiti pashamhu, but usingazive kuti Satani akagadzirirwa nguva iyoyo yekuita zvakaipa. Nguva yeshamhu Mwari anokuregedzera, nguva yeshamhu anotendera Satani kuti atambe newe iwe kana yakwana nguva yeshamhu. Ndaa Satani akasikirwa naMwari nguva iyoyi yekuti kana nguva yezvakaipa yasvika, nguva yekuita zvakashata kana ichinge yasvika, Mwari anobva avatendera mweya yakaipa ichiite zvainoda pamusoro pako iwe. Ko mweya yose ndeyaMwari, yose yakanaka neyakaipa ndeyaMwari. Vanhu vakaipa nevanhu vakanaka vose ndevaMwari. Satani haana vanhu vake, Satani angone nhume chete. Vanhu ndevaMwari, iye Satani wacho ndewaMwari futi. Saka haarambi kutumwa naMwari kana panga yakwana nguva yekuita zvakaipa. Satani anoita zvakaipa nekuti akazvarwa muzvakaipa, akasikirwa kuita zvakaipa. Hapana chakanaka chakawanikwa maari Satani. Saka kana yakwana nguva yekuita zvakaipa anoita sezvaakagadzirirwa zviri maari. Kristu akazvarwa ari mutsvene, akagara ari mutsvene, akakudzwa naMwari ari mutsvene pakubwinya kwake kwose. Zvino kana yakwana yekubwinya kwaMwari, yakwana yekuponeswa kwavanhu, Ishe wedu anoita sezvaakasikirwa naMwari. Uye harambe, hakuna anoramba pamberi paMwari. Mumwe nemumwe ane zvaakasikirwa. Chiedza chakasikirwa kuti chidzinge rima. Rima rakasikirwa kuti kana chiedza chisipo, rima rinotora nzvimbo. Saka zvinhu zvose izvi zvakaitwa nedesign yaMwari, hatingazvitizi. Asi Mwari akatipa mukana chete, mukana wekuti tizvipatsanure isusu kubva pane zvakaipa tichienda pane zvakanaka, kuti vanoita zvakaipa vabude pachena kuti isusu hatiite zvakanaka, tinoita zvakaipa. Pobva pava neclear definition yekuti vakaita vakanaka ndevapi, vakaipa ndevapi. Zvange zvakanyorwa izvozvo muDNA yemweya yenyu, DNA yemweya yenyu. Hongu, takazvarwa nembeu yakaipa, mbeu yekutadza yakabva na baba vedu Adhamu naamai vedu Evha. Asi mbeu iyoyo haina kutitadzisa kuponeswa kwedu. Takaponeswa naIsheyo, Isheyo akatiponesa isu, akatiratidza nzira yakanaka, akatiratidza sungano itsva, Adhamu wechipiri. Naizvozvo pane kubarwa kwavanhu patsva, kubarwa kwatichaitwa isusu patsva apo tichava tiri vanhu vaMwari. Zvatichava vanhu vaMwari, tichava tine zvitsvene matiri, tichava tine zvakanaka zvatinoita. DNA yedu yepamweya ichange yakanyorwa zvitsvene zvaMwari. Vaya vanoita zvakaipa vakaramba shoko yevhangeri, vanoramba iyo ratiri kuparidza, vachidzungudza musoro vachiti aiwa kwete, hazviziri izvo zvauri kuparidza, nezvenhema. Ivavawo chete ndo vanenge vaine DNA yakanyorwa kuti antikristu. Havadi zvitsvene, havadi zvaMwari, hapana zvaMwari zvavanoda kana kunzwa kana kuteerera, vanoda zvakaipa chete. Saka isu hatishamisike paya panenge muchiramba aiwa kwete, vhangeri haisiriyo, muchibhonga zviri muDNA yenyu. Muri nhume dzaSatani, muri vanhu vaMwari asi muri nhume dzaSatani. Vanhu vese ndavaMwari. Saka vanhu vese panguva yekupedzesera, panguva yekuguma kwenyika, vanhu vese vachauya kuzomira pamberi pechigaro cheushe kuzotongwa nemuridzi wavanhu. Mambo Dhavhidha wakada kuverenga vanhu, zvikanzi vanhu vese ndevangu, masoja ese ndangu. Akatuma munhu, zvikanzi ndinoverenga vanhu kuti uze vanhu vangu vangani. Mwari abva atomurova neshamhu ipapo, zvikanzi akudza kuti vanhu ndevako ndiani, ukuverenga vanhu sei, wanzi nani uverenge vanhu? Naizvozvo uchafa, Mambo Dhavhidha, ushe hwako huchatorwa. Mambo Dhavhidha akabvara nguo yake akazvichema pamberi paMwari kuti sori Mwari, ndanga ndatadza Mwari. Ndanga ndapfekwa nasatani chaiye anga andipfeka. Ndiregererei Mwari. Mwari akamuregerera. Asi mambo anga atotongerwa rufu. Nekuzvikudza, kuzvikudza kunourayisa kudarika zvose. Upombwe hunourayisa, asi kuzvikudza manje kunourayisa kudarika upombwe. Nda waita upombwe anokwanisa kutendeuka mangwana. Aroya anotendeuka mangwana anodzoka, mweya wake unodzoka. Anozvikudza manje DNA yakanyorwa kuzvikudza, ine mavara ekuzvikudza ende mavara iwayo hagezwi nesipo. Akada kutinyepera pano kuti aiwa ini ndadzoka ruma ndichazvikudza, asi pakangowana mukana tide kuzvikudza anodzokera pakuzvikudza kwake. Zvino chinorapa kuzvikudza chete ishamhu inobva kuna Mwari. Shamhu yaMwari ndiyo inokudzora, ndiyo inokuisa mulaini chaimo chaimo, unoita munhu chaiye nekuzvikudza kwako unorobwa. 6 number verse. Zvakaipa zvinodzikinurwa nenyasha nezvokwadi. Nokutya Jehovha vanhu vanobva pane zvakashata. Kana nzira dzomunhu dzichifadza Jehovha, unomuyananisira kunyange namafupa namapfumo ake. Zviri nani kuva nezvishoma nokururama pakuva nepfuma zhinji nokusarurama. Mwoyo womunhu unozvifungira nzira yake, asi Jehovha unorayira kufamba kwake. Miromo yamambo inotema zvirevo zvazvokwadi, muromo wake haungaposhi kana pakutonga. Chiyero nechienzaniso chisinganyengeri chinobva kuna Jehovha Mwari. Zviidzo zvose nehombodo ibasa rake. Zvinonyangadza kana madzimambo achiita zvakaipa, nokuti chigaro choushe chinosimbiswa nokururama. Zviri kunzi chiya zviri nane ndiyo nezvishoma, asi ndakarurama. Mwari anondiropafadza naizvozvo, ndenge tino nezvizhinji. Mambo chaiye kana achitonga anotonga pamberi pavanhu, otonga vanhu achida obva atonga ipapo, haapotsi. Ndamweya waMwari ndouri kuchitonga pamusoro pake. Ndimambo ari kutonga, asi ari kutonga ari kushandisa muromo wake ndiMwari, zviri kubva kudenga. Saka mambo akatonga, tenge tichoti Mwari ari kudenga ngaakudzwe nokuti mambo atonga. Zvatopera, nyaya yatopera. Pfuma yakawanda inoenderana nekusarurama. Ukaona iyi une pfuma yakawanda usina kururama pamberi paMwari, utori mumwe akatukwa, kutori kutukwa ikoko, utori pedyo pedyo nekutadzira Mwari nekunyangadza Mwari. Ndakuzvikudza kunobarwa nemavara iwayo. Kuzvikudza nemavara iwayo ekuti uri pamusoro, unozoona seuri pamusoro pevanhu vose nokuti une sirivhera nendarama zhinji, ipapo ubva wazvikudza. Chiro chiyero nechienzaniso chisinganyengeri chinobva kuna Mwari. Mwari anoyera vose vane mari, vasina mari, vane pfuma nevasina pfuma, vakarurama nevasati vakarurama. Chiyero chaMwari hachipotsi uye ndichazvokwadi. Zvinonyangadza kana madzimambo achiita zvakaipa, nokuti chigaro choushe chinosimbiswa nokururama. Madzimambo anofadzwa nemiromo yakarurama. Unotaura zvinhu zvakarurama unodikanwa naye. Kutsamwa kwamambo kwakaita senhume dzorufu, asi munhu akachenjera unokunyaradza. Mambo akatsamwa, tinobatana maoko pano. Ii, nematambudziko, matambudziko. Nhai mai mufundisi, makainzwa here? Mambo akatsamwa nematambudziko, nematambudziko, nematambudziko. Ndaa mambo akatsamwa anokwanisa kutipedza tese pano. Mambo akatsamwa panofiwa, nhau yacho haipere pasina ropa mukati kana mambo atsamwa. Saka kutsamwa kwamambo kunofananidzwa nenhume dzerufu vanouya neshoko rerufu vachiti, ah, hama yenyu yekwakati yashaya, muri kuzviziva here? Kutsemuka kunoita mwoyo yenyu kuye kusurikirwa kuti yowe amai wee tarasikirwa. Ndo zvinoita kana mambo achinge atsamwa, munopera kubatana maoko rudzi rwese. Upenyu huri pakubwinya kwechiso chamambo. Kana achifarira munhu, zvakaita segore remvura rekupedzisira. Kuwana uchenjeri kunokunda sei kuwana ndarama. Zviri nani kutsaura Kuwana njere pakuwana sirivheri. Zvino tikava tikaisa sirivheri apa, toisa mari apa, tapedza kuisa mari apo, tataisa pfungwa apa, toti sarudzei zvamunoda. Vanhu vese vanomhanyira kumari, ndavanofungidzira kuti mari ndo zvose, vasazive kuti uchenjeri uyu ndo uchazokupa mari iyi, asi mari iyi haifi yakakupa uchenjeri. Mambo Soromoni wakabvunzwa naMwari kuti unodei, chii chaungade chandikakupe nhai Soromoni? Mambo Soromoni akati, ndipei uchenjeri. Mwari akapedza kupa Soromoni uchenjeri, Soromoni akava nemari kudarika vanhu vese panyika. Ndaa Mwari kana akukupa njere, anokupa njere dzese dzakakwana, dzekutsvaga mari, dzekududzira, dzekunyora mabhuku, dzekunzwa mweya, dzekududzira mweya, dzekuprofita. Mambo wedu vakanyora pisarema yese iyi, vapedza kunyora pisarema yese iyi, vakanyora mariro mambo, vakanyora zvirevo mambo, neuchenjeri hwakapiwa naMwari. Kuwana uchenjeri kunokunda sei kuwana ndarama? Zviri nani kutsaura kuwana njere pakuwana sirivheri. Mugwagwa wakapfumba wakarurama ndiko kubva pane zvakaipa. Unochenjera, unochenjerera nzira yake, unochengeta mweya wake. Kuzvikudza kunotangira pakuparadzwa, uye mweya yamanyawi unotangira kuwa. Zviri nani kuva nemweya unozvininipisa pakati pavarombo, pakugovana zvakapambwa nevanozvikudza. Unoteerera shoko, uchawana zvakanaka. Unovimba naJehovha une mufaro, une mwoyo wakachenjera, uchanzi wakangwara, uye miromo inotapira inowedzera dzidzo. Njere itsime reupenyu kuno uno kune iye unadzo. Njere itsime reupenyu. Zvese zveupenyu zvaunoda zvinobva munjere dzaunopiwa naMwari. Ende munhu ane njere ane dzidzo yose yepanyika yakafanira, yose anoiwana. Hapana chaanotaura kuti chakati chakazondiguma, chakazondijuma, chakati handichiziye. Zvose zvinozarurwa pamberi pake. Mashoko anofadza akaita somusiwo uchi, zvinotapira kumweya, zvichiporesa mafupa. Munhu unoona nzira achiti yakarurama, asi kuguma kwayo inzira dzorufu. Ndo zvakaita vanhu vano panyika. Kurarama kwamunenge muchiita, muchiita mabirthday party, e birthday rangu, 2 days to go, vamwe vachinyora 5 minutes to go, count down to my birthday, muchiita macount down iwayo, macount down kuenda kurufu. Asi imimi sevanhu munenge muchiona kunge mawedzerwa mazuva. Kwete, matapurwa mazuva, atapurwa. Imimi muri kuti aiwa, taitirwa zvakanaka, tawedzerwa mamwe mazuva ekurarama, saka midnight ichingoti ngende chete, ndabva ndawedzerwa rimwe gore. Iyo usingazivi, aiwa, inzira dzekuenda kurufu, tiri kuenda kunonofa izvezvi. Munhu unoona nzira achiti yakarurama, asi kuguma kwayo inzira yerufu. Nzara yomubati inomubatira iri, nokuti muromo wake unomukurudzira. Saka muchiona vanotonga, vanotonga vozotanga kudya vari ipapo, nekuti vanotonga nenzara. Nzara ndiyo inenge yakutonga. Nzara kana yatonga inokudzirwa nemuromo. Muromo anobva ataura kuti shama neshama tidye, muromo otaura. Dumbu robva rati aiwa, ndinzara, todyeiko? Dumbu robva rataura kuti aiwa, isusu tira kutodya, wakagarira iwewe uchi uyu. Muromo obva tishama udye uchi shama, zvokurudzirana. Iwe obva washama, obva watora mupoto yeuchi, obva wanokora imomo, watoba. Varipo vakadaro. Kana zvinzi mubati, tiri kutaura vanobata maofisi makuru, kusvika kumakuru acho maofisi acho, nevanobata kumabasa. Iwe unopiwa basa kunzi bata nemudungu wako, kunzi ndiwe uri kubata pakeshiya, wakubata pakeshiya paipe nzara yobva yakuti mudumbu, iwe une nzara kai? Murume obva ati wadi kunokora tiri akazara mari yese iyi, wakapusa sei? Satani obva akuyera mweya wako. Satani obva akuti tora ubatwe. Izwi unongonzwa izwi richitaura munzeve kuti aubatwe, obva watora mutil register, Obva ati haa, hapana anozviona, asi aripo anozviona. Munhu usina maturo unofungira vamwe zvakaipa, pamiromo yake pano moto unopisa. Munhu wakatsauka unokusha kukakavara. Mucheri unoparadzanisa shamwari dzinodanana nehama. Varipo vakadaro wekuti muromo yavo iyi haimarwe nenhunzi, havadi kuona chakanaka pasi pezuva. Akangoona vanhu vachiwirirana chete anonetsa nyonganiso ipapo. Inhume yaSatani. Akaona vanhu vachitenga vari kuita zvakanaka chete anotsvaga nyonganiso yekuenda nayo ipapo. Vamwe vanofamba nemakuhwa chaiwo, nemakuhwa echechi vamwe vanofamba nawo chaiwo. Kuita makuhwa muchechi so. Amai nhingi vakaona zvavakatiitira paya, yowe, amai vaya vakazodai, baba vaya vakazodai. Makuhwa achimhanya muchechi. Munhu anouya kuchechi kuzotsvaga nyaya nemakuhwa. Chee kuti vaya kuzonamata kwete, anouya kuzotsvaga nyaya makuhwa. Nhume dzaSatani ndo vanonzi vacheri ivavo. Munhu unomanikidza, unonyengedzerawo kwake, achamutungamirira panzira iyi isina kunaka. Munhu unotsinzinya meso ake, unozviita kunge kuti afunge zvakatsauka, unorumana miromo yake wotoita zvakaipa. Vaya munoona vachi asha dzedzi dzokuti vaite zvakaipa, munoona vachirumaruma kona vakurumaruma kumuromo zona, vapedza mabasa ezvakaipa. Mumwe munhu anenge atokangwa paya, mumwe munhu atosungwa, mumwe munhu atoiswa mumbiya izvezvi, kana kuti mumwe munhu atonyengerwa mukadzi ipapo. Ndaa mabasa ezvakaipa akawandisa vanoita vanhu. Bvudzi rachena ikorona yakaisvonaka inowanikwa panzira yakarurama. Zvino takazoona vamwe vane bvudzi chena vari kwaWingi Deal, baba sekuru, tototi sekuru vane bvudzi chena nendebvu chena, vakakwira waya reza waya kunge vachachekwa, vachikwirira Wingi D pastage vakuenda ikoko. Tikabvunzira kuti ndokururama kwacho here uku? Kwete, hakuna kururama kwakadaro. Apo vakabata bhomiri rembanje yekuruboshwe, vada kukwira fenzi iyoyo, vanhu vachiti kwirai sekuru, kwirai sekuru. Nyika yako inoguma. Vanhu vakarurama nevanhu vane uchenjeri vava shoma pano panyika. Kurarama kuita makore mazhinji hazvirevi kuti wakarurama iwewe. Vakawanda vakachena musoro vakaromba, vanga vachena musoro kuzongoraramawo panyika. Mwari achiti zvimwe vakachatendeuka, asi havatendeuke, vanotorarama makore mazhinji akazara. Satani haana chekuita navo nekuti azati vakafa kare pamweya. Vanhu ivavo vafa vakanamata, vanhu ivavo vafa vakatendeuka. Une mamwe masekuru enyu, madhara enyu ari kumamisha uko, chena musoro, chena ndebvu dzese idzi, vanenge vachingoroya chete, nyaya dzemumusha achingotenderera kuti vanoroya, sekuru yekwanhingi kasekuru ako kanoroya, vachingobatwa uroyi vakachena musoro. Mazimbuya, mazitete achembera kumamisha uko, anenge achingotenderera mamisha achingobatwa uroyi chete, haafi. Sei asingafi? Ndaa Mwari ada kuti vatendeuke, asi havatendeuki, vanoramba vachiita mabasa avo ezvakaipa. Satani havauraye, ndaa ari pabasa rake. Kingdom haingazvipandukire, anovasiya vachingomberereka nokuti anoziva kuti havatendeuke, ndevake, vakafa kare. Satani anoda vacho vapenyu. Imimi munoti Mwari, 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 ndivo vavanoda Satani. Anotanga kumukuru wacho futi, ndokwaanoda kwakuru waanotanga ivo, zvokuti vese vanobva vati vanomuteera vese vobva vati ah, kana vakuru vachidai ko isusu. Satani anenge apedza basa. Uno mwoyo murefu unopfuura une simba, unodzora mweya wake, unopfuura unotapa musha. Mijenya inokandirwa panguo dzechipfuwa, asi zvirevo zvose zvinotemwa nayo zvinobva kuna Mwari. Mijenya yakakandwa pai pai, Ishe paakakatanurwa nguo dzake, vanhu vakurwira nguo yake, zvikanzi ngatikande mijenya apa, ngatikande madhaiza apa. Madhaiza ako akaakanda ndiMwari akaita kuti madhaiza abude bhobho. Bhobho ichibuda zvikanzi achiacheka, iwo ndiwo wahwina. Mwari akazadza chirevo chake chekuti nguo yake haingachekwe, nguo yake haingabvarurwe. Zvose zvinoitwa nechinangwa chacho chokudza Mwari. Saka paipe patinosangana zvakaipa, ngatikudzei Mwari mazviri. Chipi nechipi chatosangana nacho, ngatikudzei Mwari machiri. Nhamo nematambudziko. Zvichava nesu panguva ino panyika ino. Varombo tichava navo panyika ino navapfumi tichava navo panyika ino. Zvose ngatiisei kuna Mwari. Vanozvikudza, vanozvininipisa tichava navo panyika ino. Vakanaka nevakaipa tinavo panyika ino, asi zvose tozvisa kuna Mwari. Dai isu hatina vanhu, vanhu ndevamwari. Asi nguva yekuyera ichasvika, nguva ichayerwa mweya yavanhu ichasvika. Hapana pacharamba takabatirira pane zvakaipa zvedu, hapana pacharamba isu takabatirira kune zvakaipa. Tanzwa shoko irori, kwete. Tinofanira kutendeuka, tibve kune vakaraswa, tiuye kune vachapona, nokuti nzira imbiri chete, hadzina kuwanda. Kune vachapona kana kune vacharaswa chete. Hapana complication iripo apa. Complication inouya chete pakuti Satani anouya neconfusion pazvinhu zviri pachena. Dai Mwari aine confusion aisaisa zuva uku oisa mwedzi uku kuti zuva kana achienda mwedzi anosara achibata ushe uku. Zuva paanobuda mwedzi anotiza uku osara ku achibata ushe uku. Hapana kana confusion iri papo. Satani ndiye anouya neconfusion yekuti anokudza kuti murume uyu mukadzi, mukadzi uyu murume. Mukadzi obva ndiri murume, mukadzi obva ndiri mukadzi, mukadzi murume obva ndiri mukadzi, zvichikuenda zvakadaro. Vopedza alphabet yese iyi vachiti isusu ndo zvedu isusu. Hakuna vanhu vairi chete, hakuna murume kana mukadzi, kune vari pakati nepakati, kune vakadai vachiita zveungochani zvisina kana maturo ese. Confusion iyoyo, Satani anoenda neconfusion iyoyo. Ukangoona paita confusion pakunamata chaiko, Satani chete ndiye anoita confusion. Ukaona ana papa vachidonhedzana vachiita matekiti vachiumburuka chechi yese vachidonha chechi yese zviya kuti confusion, Satani ari papa ndiye arikuita zvinhu zvake. Hakuna zvaMwari zvine confusion yakadaro. ZvaMwari hazvina kana confusion, zviri pachena. Ukaona vachiti tonamata Mwari asi hatibvume kumweya mutsvene waMwari, oziva kuti confusion iyoyo iyo. Munonamata Mwari upi? Iye Ishe akataura kuti ndichakutumirai mweya mutsvene wangu kubva kuna Baba. Baba achakutumirai mweya mutsvene wavo, achamutuma muzita rangu. Mobva mati hatimude mweya iyeye. Confusion, Satan. Vamwe vati hatidi kuona Bhaibheri iro riri Bhaibheri hatiriverenge, hatiride Bhaibheri iro rero, tingone dzimu mutauro, chimbo mutauro. Vobva vataura zvana Piyo nana Ginatsiyo nana Damreta, zvisitomboripo. Confusion iyoyo, Satan anobva aine confusion, confusa vanhu. Asi da confusa vake, ada confusa vaMwari kuti vave vake, varasike. Kuti vatsve vese, muparare mese. Hakuna unomira. Tese ikoko kunoparadza. Kana takunamata Mwari musava neconfusion. Chekutanga, Mweya Mutsvene waMwari ngaatidzidzise shoko iri. Mweya Mutsvene waMwari ngaave neshoko iri. Mweya Mutsvene waMwari ngaape zvipo zvake pamberi pekereke, kereke izadzwe nezvipo zvemweya, vanhu vaporofite, vanhu varatidzwe, vanhu varoteswe, vanhu vaimbire Mwari, vanhu vadudzire. Zvose izvo zvezvo zvinofanira kuwanika pachechi. Kana ukatoona chechi yako isina zvese, isina mavara emweya mutsvene waMwari, hapana mweya waMwari uripo. Izvo zviri pachena. Ndaa mavara emweya mutsvene waMwari aripo kuna Mateo, akanyorwa kuna Mateo, akanyorwa kuti zvipo zvemweya zvakasiyana siyana, akanyorwa kuna mabasa, zviriko mavara emweya mutsvene waMwari nezvipo zvemweya zvakanyorwa. Tone vhesi yezvipo zvemweya. Kuna vanoprofita, kuna vanoimba, kuna vanodudzira mweya, kuna vanonzvera mweya, kuna vanonzwa mweya, kuna vanoroteswa, kuna vanoimbira, kuna vanoparidza, kuna vanoshumaira pabasa iri. Zvose izvozvo zvinoitwa nemweya. Zvino kana pakereke penyu pasina mavara iwaya, ziva kuti hapana mweya. Confusion yaSatani yakazara ipapo. Dai muri vamwe makurumidza kufara. Ndinovhara na John 14. Mavara makuru aripo. Jesu unonyaradza adzidzi vake. Ndino ndinovhara ndichikuudzai kuti mweya yenyu imimi ichange ichiyerwa naMwari. Pakuita zvakaipa nepakuita zvakanaka, mweya yenyu yese ichayerwa. Vanhu vese vari panyika pano vanhu vaMwari. Satani haana vanhu, ane nhume dzake. Kuva nhume yaSatani hazvirevi kuti hauchazi munhu waMwari. Uri munhu waMwari, ndango yekutongwa kwako ichasvika. Usafunge kuti uchapona pakutongwa kwako pazvakaipa zvako. Nguva yako yekutongwa ichasvika, nemabasa ezvakaipa awakaitedzera Satani achasvika. Zvose zvichaiswa pamberi pake. Zvino Ishe wedu anotidzidzisa. Ishe wedu unotinyaradza namashoko ake. Anotinyaradza pane zvikuru zvaanotirayira. Anotinyaradza mumweya mutsvene wake. Anotidzidzisa zvose zvakavanzika. Ishe anoti kudii? Mwoyo yenyu iyi ngairegedze kumanikidzika. Ngairegedze kumanikidzwa. Tendai kuna Mwari motendawo nekwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzekugara. Dai kwaisava kudaro, ndingadai ndaikuudzai. Nokuti ndinoenda kunogadzirirai pekugara. Kana ndaenda kunogadzirirai pekugara, ndinozodzokazve, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemiwo mugovapowo. Nepandinoendapo imi mugondi imi munoziva nzira. Tomasi akati kwaari, Ishe, hatizivi pamunoenda, nzira tingaiziva seiko? Jesu akati kwaari, Ndini nzira nezvokwadi neupenyu, hapana munhu unouya kuna Baba asi nokwandiri. Dai makanga muchindiziva, mungadai maizivawo Baba vangu. Kubva zvino munovaziva, makavaona. Firipo akati kwaari, Ishe, Ishe, tiratidzei Baba, zvigotiringana. Jesu akapindura kwaari akati, Ndakava nemi nguva refu yakadai, ko hauzati wandiziva here Firipo? Wandiona ini, waona Baba. Zvino unoreva seiko uchiti tiratidzei Baba? Hautendi here kuti ndiri muna Baba naBaba vari mandiri? Mashoko andinoreva kwamuri handiarei pachangu, asi Baba vanogara mandiri ndo vanoita mabasa iwayo. Nditendei kuti ndiri muna Baba naBaba vari mandiri. Kana kusi kudaro, nditendei nokuda kwamabasa amene. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda kwandiri namabasa andinoita, iye uchaitawo. Mapanzi wako unotenda kwandiri namabasa andinoita, iye achamaitawo. Mwari vatipa simba nemashoko aya. Anotenda kuna Ishe achaitawo namabasa akaita Ishe. Saka chinotitadzisa isusu chiiko kufamba pamusoro pemvura? Chinotadzisa chiiko kutuka muonde kuti muonde iwe haubereke chivawoma nhasi iwe muonde? Ko chinotadzisa kuti vanhu vasingaone vaoneswe chii? Vakaremara maoko kuti vasikatanidzwe chii? Vakafa kuti vamutswe chinotadzisa chii? Ngomwa dzisina vana kuti dzipiwe vana dzitakure mumadumbu vacheche chii chingatikonese? Hapana chingatikonesa nokuti tapiwa dzidzo, tapiwa zivo. Mwari atipa simba nemashoko ake kuti anotenda mandiri nemabasa andakaita neandinoita iye achamaitawo. Zvino mabasa aya haitwe muzvikuzvikudza. Ukazvikudza haumaita. Vakawanda vanozvikudza, vakawanda havana kururama pamberi paMwari, saka vachitadza kumaita mabasa aya. Asi tinokuudzai paJerusarema, mabasa aya anoitwa pano paJerusarema. Kwenyu hameno ikoko, asi pano paJerusarema pano anoitwa. Kana kwenyu asingaitwe, vafundisi vekwenyu, vaparidzi vekwenyu, vaprofiti vekwenyu vari kunzwa shoko izvezvi, vaevhangeri vekwenyu vari kunzwa shoko irori izvezvi, ngavatsunge pakunyengetera, pakunamata. Mashoko aya awanikwa achiwana chekubata kwenyu ikoko, kuti pakereke panorwariwa, kuti kuita mbiri yekurwara pakereke, mbiri yekunzi panorwarwa pakereke apa, hakuna zvakadaro. Kwete pano paJerusarema, kwete ikoko, kwete pano. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda kwandiri, mabasa andinoita iye uchaitawo, uchaita makuru kuna wawa, nokuti ndinoenda kuna Baba. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita, kuti Baba vakudzwe muMwanakomana. Kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita. Kana muchindida muchachengeta murayiro yangu, neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi. Ndiye Mweya wezvokwadi, Mweya wazvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haingamuoni kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Haangakusiyei muri nherera, ndinouya kwamuri. Kuchine chinguva kaduku, nyika haichandioni, asi imi munondiona, nokuti ini ndiri mupenyu, nemiwo muchava vapenyu. Takapiwa mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakapiwa. Zvose zvatinoita tichikumbira muzita raKristu zvinowanikwa nekuitwa nekuzadziswa. Asi Mwari chete zvaanoda hanzi chengetai murayiro yangu, chengetai murayiro yangu, chengetai murayiro yangu chete chete. Kana madaro ndichazvikumbira kuna Baba kuti zviitwe muzita rangu mumwanakomana, zvichaitwa kuti Mwari akudzwe mumwanakomana, zvichaitwa. Zvamunokumbira zvese zvinoitwa. Saka confusion iri papi nhai hama? Where is the confusion? Where is the confusion hama? Confusion unoiwana kupi? ZvaMwari hazvina confusion. Namabasa akaitwa naIshe tichaita makuru kudarika iwaya nekutenda kwatiinako. Zviri pachena. Zvose ngatizviitei muzita raKristu kuti mwanakomana akudzwe muna Baba, kuti Baba akudzwe mumwanakomana wavo. Mweya Mutsvene ari matiri. Nyika haigoni kumuona kana kumugamuchira nekuti haimuzivi, asi iye ari matiri isusu, ndo maari Mweya Mutsvene waMwari. Takakumbirira mumwe munyaradzi, ndiwo wamunoti Holy Ghost, ndiwo wamunoti chipoko. Ishe haana kuti ndichakukumbirai chimwe chipoko apo. Ishe hanzi ndichakukumbirai mumwe munyaradzi. Munyaradzi achava nemi nokusingaperi, zvichireva kuti haafe mweya uyu, mweya wezvokwadi haafe, mweya waMwari. Saka Dhambuleti ari papi apa? Pamweya waMwari apa. Piyo ari papi? Ginatsiyo ari papi? Andreya ari papi? Mosesi ari papi apo pamweya waMwari? Holy Ghost ari papi pamweya waMwari uyu? Confusion munoiwana kupi? Confusion iri kubva kupi? Ko nhai zviri pachena izvi. Chakumbirai kuna baba vangu mumwe munyaradzi achagara nemi nokusingaperi. Nyika haingamuoni, haingamuzivi, asi imi munomuziva, achagara mamuri nokusingaperi. Zviri pachena. Kuchine chinguva chiduku nyika haichandione, asi imi munondiona, nokuti ini ndiri mupenyu, nemiwo muchava vapenyu. Nezuva iro muchandiziva kuti ndiri muna Baba, nemi mandiri, neni mamuri. Une murayiro yangu akaichengeta, iye unondida. Unondida uchadikanwa naBaba vangu, neni ndichamudawo, ndichazviratidza kwaari. Judhasi usati ari iye Iskarioti akati kwaari, Ishe, ndokudiniko kuti muchazviratidza kwatiri musingazviratidzi kunyika? Jesu akapindura akati kwaari, Kana munhu achindida, uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Usingandidi haangachengete mashoko angu. Shoko ramunonzwa harizi rangu, asi nderaBaba vakandituma. Zvinhu zvose ndakakuudzai ndichigere nemi, asi Munyaradzi, Mweya Mutsvene, uchatumwa naBaba vangu muzita rangu, iye uchakudzidzisai zvose nekukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handingakupi sekupa kwenyika. Mwoyo yenyu iregedze kumanikidzwa, iregedze kutya. Makanzwa kuti ndakati kwamuri, ndinoenda ndikodzokerazve kwamuri. Dai maindida, mungadai maifara, nokuti ndinoenda kuna Baba, nokuti Baba vakuru kwandiri. Zvino ndakuudzai zvisati zvaitika, kuti nemusi wazvinoitika mugotenda. Handichazotauri zvizhinji nemi, nokuti muchinda wenyika unouya, asi haani chinhu kwandiri. Asi izvi zvinoitika kuti nyika izive kuti ndinoda Baba, uye kuti sezvandakarayirwa naBaba, ndizvo zvandinoita. Simukai, ngatibvei pano. Simukai, ngatibvei pano. Ichipera. Ndiye Mweya Mutsvene waMwari uyu watakapiwa. Ndiye mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari. Ndiye watakapiwa naMwari mumwe munyaradzi. Hatina kupiwa isusu. Piyo kana Tamureta kana Ginasiyo vasina kupiwa isusu mundandi apa. Vana vapfeka ndandi, isu hatina kupiwa ndandi apa. Hatina kupiwa hakata pano apa. Hatina kupiwa n'anga pano. Hatina kupiwa manjuzu pano. Asi takanokumbirirwa mweya mutsvene waMwari. Mumwe munyaradzi watakapiwa, mweya wazvokwadi, hatina kupiwa chipoko chitsvene kwete, takapiwa mweya mutsvene waMwari. Naizvozvo iye mweya mutsvene ndiye anotidzidzisa zvose. Achatora pane zvaIshe, achatigovera izvo zvose. Hapana paachatora pane zvake, asi achatora pane zvaIshe. Achatidzikinura pane zvose, achatinyeudzira pane zvose, achatidzidzisa pane zvose. Zvinenge zvasara zvacho Ishe achatizadzisa kana achiuya. Naizvozvo mavara ezvakaipa ngaabve kwatiri, kuti mavara iwayo Mweya Mutsvene waMwari haangambopinda matiri mune zvakaipa zvose. Ngatiitei zvakanaka, ngatiruramei pamberi paMwari. Kururama nekuita zvakanaka ndizvo chete chete zvichaita kuti Mweya Mutsvene waMwari auye matiri, abate nesu. Zvino zvanzi naMwari, munhu akatenda kwandiri, munhu akateerera kutaura kweshoko rangu, akateedzera murayiro wangu, inini naBaba tichauya kwaari tigoita ugaro hwedu maari. Temberi ndiyo yatinoona vakadhirowa dhirowa matatu. Temberi ine ida kugara Mwari nemwanakomana nemweya mutsvene waMwari varida kugara kuti vaite ugaro hwavo matiri umu. Iwewe temberi iyoyo ndiyo wakaposhera ukanyora iwewe zvimatatu ukabora bora nzeve nemiromo nemhino ukadzibora iwewe ukachemerwa nyora ukaisa mishonga patemberi yaIshe musana ukazara nyora u mishonga yakaiswa patemberi yaIshe ida kugara Mwari. Ikokoko ndo kunonzi kusatya Mwari, ikoko ikokoko ndo kunonzi kuzvikudza pane zvakaipa zvake. Tendeukai hama, tendeukai, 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 tendeukai. Hazvina kunaka izvi. Tendeukai, tendeukai, tendeukai. Bvai pakuita zvinhu zvakadaro. Ityai Mwari, musazvikudze, ruramai, teererai murayiro. Ishe angotaura hanzi mukangoteerera murayiro yangu nekuteerera shoko rangu chete, zvamunoda ndokuitirai, zvamunokumbira muzita rangu ndichazviita, kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Zviri pachena, hapana kana confusion iripo. Saka confusion unoiwana kupi nhai hama? Unoiwana kupi hama? Confusion unoiwana pakuti ndati Piyo naDhamureta hachizi chinhu, nekuti madzibaba ako akakuparidzira Piyo naDhamureta asingazivikanwe muBhaibheri. Obva waita hasha kuna izvozvo. Hasha dzako dziri kubva pamwoyo wako nekuti mwoyo wako wakasundumara, mwoyo wako wakamanikidzwa. Saka ndakuudza kuti mweya yenyu ichayerwa, ichaiswa pachiyero. Zvemwoyo ndezvevanhu, asi zvinobva pamuromo waMwari ndezvekudenga zvaMwari. Zvandoparidza pano ndezvekudenga, zvasi kubva mwoyo mangu izvi. Zviri kubva kudenga kuna Mwari. Mwari ari kutambanudza, ari kuisa mashoko ake achimarongedza mukanwa mangu kuti ndikuudzei zvokwadi yaMwari nezvinoda Mwari zvisina kana confusion. Kubva pandatanga shoko rino kusvika panguva ino, hapana changu chandaisa apa, asi ndangotaura sezvazviri kuti mutendeuke, mubve pakutadza, muite zvakanaka, musazvikudze, nokuti kuzvikudza ndokwakadzingisa Satani kudenga. Kuzvikudza wakadzingwa kudenga. Zviri nani Satani atiyedze tiri pano panyika pane kuti azotiedza isu titadze kuendako. Ngaatiedze tiri pano kuti tigomukurira kana azodzoka nenguva yechipiri yerufu rwechipiri, kuti tikunde rufu rwechipiri. Zvakanaka sei hama kuti tigova isusu vachapona panguva iyi, panguva ino. Kana chinge tapona panguva ino, togoona Ishe wedu, togoona Mwari wedu, togopinda mutemberi yaMwari yekumusoro kudenga, togopiwa muiri mutsva, togoimba mahozana tiri imomo tichikudza Mwari kuti aiwa ka Mwari ngaakudzwe, shoko rake riye rakazadziswa, wekumusorosoro ngaakudzwe nekusingapereperi, tichipembera tine hama dzedu dzakatisiya kare, tichiona vadikani vedu vakafira muna Kristu vachimutswa, tichisangana tiri pamwe chete tine mufaro. Richafadza sei zuva iro? Richafadza chaizvo tichiona hama dzedu dzakare dzakafira muna Kristu, asi avo vakafira vari munyika vachiita zvenyika vachamukira mukutambura, vachamukira mukutongwa. Nhamo nematambudziko zvichakumomoterai. Pa1000 years apa tichamuka isu, hatimuke tese. Pa1000 years vachamuka vachaponeswa, ndo vachamuka chete. Vatadzi nevakafa vachitadza havamuke panguva iyo, vacharamba varipo vachitambura vari kuadhesi kusvika nyika yazonzi zvakwana, zvapera, yavharwa sebhuku. Ipapo ndo paachamuka munhu wese, achamuka ipapo, achamuka kuzotongwa. Muna Zvakazarwa zvonzi, ndakaona vazhinji zhinji pamberi pechigaro cheushe, pakamira vakuru navaduku kuti vatongwe. Ichasvika nguva yekutongwa, mumwe nemumwe akatongwa nezvaakabata pano panyika, zvakanaka nezvakaipa. Mumwe nemumwe akaiswa pachiyero, akawanikwa pachiyero chose chekuyera kwaakaita iye, vamwe akayerwawo nechiyero chake. Mabasa yose akaita akanaka neakaipa panyika ese, munhu wese akatongwa. Pakazarurwa bhuku, bhuku yakazarurwa, bhuku, mazita akatanga kuverengwa kubva mubhuku, nemabasa avanhu vose zvavakaita akatanga kurahwa achibva mubhuku. Mumwe nemumwe akatongwa pane zvaakabata, zvakanaka nezvakaipa, zvaibva mubhuku. Asi pakazoita bhuku diki yakashaya kuti ndiani ungaivhura, yanga ine zvisimbiso zvinomwe. Asi mwanakomana iye gwayana rakavhura bhuku rakanga rakanyorwa mazita evanhu vachaponeswa, vachapinda kuushe hwaMwari. Zvino zvinovavarira kuti tinyore mubhuku diki. Bhuku hombe nderamabasa ezvakaipa nezvakaitika zvose zvavanhu zvakanyorwa mubhuku, asi isu tinotovavarira pano kuti tinyore bhuku diki. Ndabhuku diki ndo ichatiponesa. Bhuku diki, kana wanyorwa mubhuku diki, uchava vamwe vanhu vanonzi vana vaMwari vachapona, vamwe vachienda kuhadhesi kunoparara zvachose. Nyika ino ichaiswa mumoto, profita wenhema achaiswa mumoto, vose vanoita zvakaipa vachaiswa mumoto, zvose zvichatsva zvose, asi zvofe zvakaonekwa futi. Saka evhangeri iyoyi tokaramba tichikuparidzirai, nokuti tarirai, ushe hwekudenga hunoswedera, tarirai, nyika yakuguma. Asi ndambotaura ndikakuudzai kuti nyika inokwanisa kuregedza kuguma nhasi, asi iwewe kwauri inokwanisa kuguma nhasi. Nhasi pamwe zuva rako rekupedzisira kufema, pamwe zuva rako rekupedzisira kunzwa shoko evhangeri ine, zvekuti dai uri mumwe izvezvi watotendeuka pakuita zvakaipa, nokuti kana wafa sereke guva kuna munamato. Vaya vanongoti akufa tafa, akufa munhu wangu atongofa, hapana kusiri kufa. Satani ndiye anenge achitaura ipapo, ndiye anenge achibhesera bhesera behind the scenes. E kufa hakusi kufa e nhume yaSatani. Uri munhu waMwari asi uri nhume yaSatani. Tendeukai, hama dzangu, kubva kuakuru kusvika kuadiki. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoreva Mweya pakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, kubva zvino nekusingaperepere. Amen.